Million Dynasty. Yeah, Jagai Badan Narega, Jagai Badan Jagai Badan Narega. Yeah, it's a Askari boss, definitely. Moyo wangu no sinina rubengo ne utinyeshe. Hari doge nisina kuchibande jikone. Pakaitwa chakanaka ne mungo mokati memoyo jindo ndirwaza say. Muromo wangu nongotaura zvese pandinofamba mukati meguta ishe maziso angu hasi kuguta ndinotarisa vakadzi vakawanda asi ndinaye wangu hani wandakada chakanaka chakaitwa neshamwari yangu nechemumwoyo ndotidai zviri zvangu itai kuti ndikutsikane nezvangu ndipo chete pane chichemo changu moyo wangu unosinina ruvengo neudzinyeshe hari doke ndisina kuchivandi zvikone pakaitwa chakanaka nemumwe mukati memoyo zvinondirwadza sei muromo wangu unongotaura zvese hana kunaka mashoko andinotaura anobaya achipisa kumwe mbaura kuedza kuzvichenesa ndosaka ndashaura sai ndichishuva vamwe vagokaura itai kuti ndigopfugama ndichinamata pamwe nekugutsikana nezvandinoshanda mugoropafadzawo chese chandichabata netiweki yevamwe ngandisaikata moyo wangu unosinina ruvengo neudzinyeshe hari doke ndisina kuchivandi zvikone pakaitwa chakanaka nemumwe mukati memoyo zvinondirwadza sei muromo wangu unongotaura zvese pandinofamba mukati meguta ishe maziso angu hasi kuguta ndinotarisa vakadzi vakawanda asi ndinaye wangu hani wandakada chakanaka chakaitwa neshamwari yangu nechemumwoyo ndotidai zviri zvangu itai kuti ndikutsikane nezvangu ndipo chete pane chichemo changu moyo wangu unosinina ruvengo neudzinyeshe hari doke ndisina kuchivandi zvikone pakaitwa chakanaka nemumwe mukati memoyo zvinondirwadza sei muromo wangu unongotaura zvese moyo wangu unosinina ruvengo neudzinyeshe hari doke ndisina kuchivandi zvikone pakaitwa chakanaka nemumwe mukati memoyo zvinondirwadza sei muromo wangu unongotaura zvese moyo wangu unosinina ruvengo neudzinyeshe hari doke ndisina kuchivandi zvigone pakaitwa chakanaka nemumwe mukati memoyo zvinondirwadza sei muromo wangu unongotaura zvese Shakai padai narega, kunye andisi.